Mangwanani akanaka, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as haiti. Inini ndinewo yangu secret yandiri kuchengetedza. Ndiri munhu wekuti ndakaroorwa kanokwana iko kuita ka8 ndichigara nevarume 8 vakasiyana, but vose in the end vanozongofa nesame chirwere. So I've been keeping this secret from munhu wandinenge ndichidanana naye murelationship at that time, because ndinenge ndichitya kuzorambwa. Ndiri mukadzi ane makore 29 ekuberekwa. Ndine vana vangu 2, but vana vangu ava, first one wacho ndakamitiswa ndichiri form 3, then ndikabva ndangoregedza chikoro. After 2 years ndakabva ndazomitiswa zvekare neumwe murume, apa ndainge ndisati ndatanga izvi zvekuroorwa. By the time yandakazopinda mumarriage, mwana akabva aramba up until now pandakazoroorwa nemurume wechi8, but akabva mukushaya izvezvi. Chinondirwadza ndechekuti kana ndikagara pasi ndikatarisa makore angu kuti now I am 29, but mumamarriages andapinda awandisa, ndinoshungurudzika kuti saka ndichazokwanisa here kuzowana murume wekuti ndichazochembedzana naye, since varume vose ava vari kuzongosangana the same problem. Nyaya yangu izere yakamira sekudai. Ndinoberekwa mumhuri yepachipare. Baba vangu vainge vaine vakadzi vavo 4. Baba vangu vakazoshaika, inini ndava form 3 ndichangobva mukumitiswa. Asi amai vangu ndivo vainge vari vekupedzisira, uye vairakidza kuti ndivo vainge vari pamwoyo wababa, zvekuti pandakakurawo baba vangu vaindida kudarika vamwe vana, chinova chinhu chekuti chakazobata vamwe vakadzi vababa vangu. Baba vangu vakazoshaika soon after ndabva mukumitiswa. I don't know kuti ndini ndainge ndakonzeresa here depression yavo, because kuchipatara hanzi vainge vakanobatwa BP. Soon after rufu rwababa vangu, amai vangu vakazoteverawo, inini ndikabva ndazongosara ndiri ndega, nekuti mumba maamai vangu ndainge ndakangobarwa ndiri 1. Life yakabva yatanga kuoma. Ndairota nguva zhinji ndichirara nechimwe chinhu chainge chakaita kunge mupurwa, but chainge chiine face yemunhurume, wekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kumuona kuti uyu munhu wandiri kurota ndinhingi, but kana ndichingomuka ndaibva ndakanganwa face yemunhu uya. Face yemunhu iyeye inenge yakaita sekunge yakapfekedzerwa mumuromo mechimupurwa ichocho. Zvinhu zvacho zvaita kutyisa ndiri kuhope ikoko. Ndakazombozamawo kunobatsirwawo kumasowe, but ndakatanga kuita dambudziko rekuti ndaingoyerera dzimwe mvura kuzasi kwangu. Sometimes ndaikwanisa kungotanga kuyerera dzimwe mvura dzinenge dzakazangana neropa. Urwere uhu wakauya mushure mekunge ndaitawo lucky ndikabvisirwa nemurume iyeye, but hatina kukwanisa kugara kwenguva yakareba. Ndikabva ndatanga kuita dambudziko rekuti ndaingochururuka mvura kuzasi kwangu inenge yakazangana neropa. In the beginning taifungidzira kuti zvimwe kuda imimba dziri kubata dzichiregedza, but after 6 months takabva tatanga kutarisana nemamwe maproblems mumba medu. Tainge tava kusatowirirana zvachose, because sometimes ndaikwanisa kuchururuka mvura idzi even kwe3 weeks, saka kunyange bonde racho kuti richibuda zvaitonetsa. Iye akapedzisira ava kuti ndiri kusema, because paya patinenge tapedza kuita bonde aitarisa nhengo yake, obva aona kuti nhengo yake inenge yakazara magadhi eropa neimwe mvura inonamira. So marriage yangu iyi, kana ndichicalculata kubva musi wandakanobvisirwa mari, I think kuti inini nemurume wangu takangogarisana kwe6 months. Takati tichingopedza 6 months, murume wangu akabva atanga kutemwa neumwe musoro. Iye kusvika mukufa kwake aingondiblema, achindiudza kuti mvura dzako dziya dzawaibuda ndidzo dziri kundirwadzisa, ndidzo dziri kusakisa kuti ndizosvika pakufa. Akangotanga kutemwa nemusoro, ndokubva taenda naye kuchipatara, akabva aadmitwa, haana kana kuzombodzoka kumba, akabva atoita serious, ndokubva atofa. Mukufambawo kwangu ndiri kungobata vahosi vababa vangu zvekare nefirst born yavo vanova bhudhi vangu. Ndikafamba zvinonzi bhudhi mupurwa iwowo ndiwo wavanoshandisa kumaini yavo iriko
kwekwe. Bhudhi ava vanogara muHarare. He is a well-known gold buyer muHarare. Kana ndikataura zita ravo vanhu vazhinji vanokwanisa kutovaziva. Saka pandakamboenda pamwe paiitawo zvekubatsirwa, handina kukwanisa kuzobatsirwa nenhau yekuti painge pachidiwawo mari yekuti ndibvise. Apa ndiri munhu wekuti handina kana kwekuti ndinoshanda kana munhuwo wekuti anokwanisa kundibatsirawo nemari yacho yaidiwa. Ipapo ndakangonzi amai guru vangu vane mupurwa wavo wavainge vakatora, then mupurwa iwowo vakabva vaupa kuna Bhudhi kuti Bhudhi vapote vachishandisa mupurwa iwowo kumaini, asi mupurwa uwu unoda mukadzi. Saka vakabva vaita kuti inini ndive mukadzi wemupurwa iwowo. Zvinhu izvi hanzi zvakatotanga kuitika ndichiri mwana mudiki. Kunyangwe pandakazotomitiswa panhombo yangu yekutanga, hanzi vakatoshamisika because vainge vachiri netarisiro yekuti handisati ndatanga kugeza. Pandakazomitiswa kechi2, mukomana kana mukatarisa mwana wangu haana kana utano, mwana wekuti anongogara achingorwara. Even pamimba yacho yaingova mimba yekuti ndakangopedza 9 months dzose ndichingobleeda, ndichingofungidzira kuti anytime ndinokwanisa kungoita miscarriage. Hanzi vaitorwisana nekuti mimba iyoyo ibve, but lucky enough mimba yacho haina kukwanisa kubvisika. Mwana wangu pandakamuzvara ainge asina kana guvhu rake raita sekunge rainge richidyiwa iye achiri mudumbu. Nesi vakatambura kuti vaise pegs paguvhu rake because kainge kari kadiki diki. Nesi ndipo pavakazoona kuti chevakuru chainge changoramba chiri mudumbu chichiramba kubuda. Ndakazoita zvekupfanywa dumbu rangu nemanesi kuti chevakuru chizobuda. Saka mukoma ipapo handizivewo kuti dambudziko iri rekuti now handichabatiri pamuviri, is it because of complication yandakasangana nayo ndichizvara? Kana kuine vane ruzivo please ngavandiudzewo mucomment section. Mukomana chiri kundirwadza ndechekuti kunyangwe ndichifamba but hapana kana solution iri kumbobuda. Zvekare chinondinetsa ndechekuti kana ndikatanga kudanana nemurume wemunhu ndichinyatsokuona kuti relationship iyi ndiye kungojola, hapana kana zvichambobuda, zvinhu zvese zvinenge zvichiendeka. Asi ndikangodanana nemunhu wekuti panguva yacho iyewo anenge ari serious nekuda kundiroora, mvura dziya dzinenge dzakazangana neropa dzinobva dzatanga kubuda kunhengo yangu. Please ndibatsireiwo, ndasvika pakuzopererwa neupenyu. Mukomana kana zvichiita ndanga ndichikumbira kuti musazoita zvekuposta voice note rangu asi mongoita zvekutaipa. Ndiri kutya kuti ndinokwanisa kuzozivikanwa neveukama. That was a voice note yakatumirwa naHaidhi Vedare. Kana kuri kunzi mainzwa pain yanga iri muvoice raHaidhi achirondedzera nyaya yake, you could understand kuti izvi zveurombwa zvinorwadza uya asina kana chaakabata. Let us try and help her out in the comment section. Inzwaiwo nyaya yandakatumirwa veduwe zvakangooma hazvo. Hanzi hello mukomanashi, can you please post for me? Inini ndiri munhu wekuti ndati yarukeiwo pamakore. I am now 40 years old. Ndinogara ndiri ndega, handisisina mhuri. Mhuri yangu takarambana ikasara kumasvingo. Then inini I moved back kwaChivi. Mukomanashi, inini ndine shaviwo rangu randakazvarwa ndakapfumbata mumaoko angu. Shavi iri rinotorakidza kuti iro rinotoita zvekutevedzera dzinza redu. Tete vangu vaitova mumwe Muroyi, ainge ari Muroyi mukuru mudzinza macho. Vanhu vanotoita zvekutorakidzana mapowers. Kuzototiza kwandakaita kumasvingo ndichiuya kunoku kwaChivi, it was because ndainge ndichiona kuti machallenges andainge ndava kupiwa mudzinza ainge akawandisa. Mudzinza medu munhu anotokuudza kuti iwewe gore chairo gore haripere, ende zveshuwa kana akakukurira pamasimba gore racho haritomboperi. Tiri vanhu vekuti tinongoroyana mudzinza chete. Easter iyoyi yatakatarisana nayo handitombozivi kuti Easter iyi ichasvika igodarika ndichiri mupenyu here, nenhau yekuti pari kurongwa zvekuti kune vamwe tete ava vakashaya 13 years ago, but all of a sudden pane vamwe mukoma vari kuti tinofanira kuenda tinovakirira paguva zvose nekurova guva ravatete ava. But the reason behind ndiri kuita ndichiroteswa tete vachimutswa, ende kumutswa kwavo vari kuuya vachizorwisana neni. Saka I am so afraid kuti paEaster ipapapa upenyu hwangu hunokwanisa kuzoparara. Mukomanashi, ininiwo ndine zvimwe zvinhuwo zvangu zvandinoshandisawo pabasa rangu. Zvinhu izvi zvakangotanga kunditeverera kubva ndichiri mukomana. Ndaikwanisa kungoti kana ndichienda kuchikoro paya ndichifamba ndaikwanisa kuona zizi iri rinenge ringori same type raiti ndichienda kuchikoro raibhururuka robva ranomhara pamuti unenge uri pamberi pangu. Then pandino
pandinosvika pamuti iwowo rinongoramba rakanditarisa kusvika ndazodarika muti iwowo, robva rabhururuka, robva ranomhara pamuti unenge uri kumberi. Ndakazotanga kurota rimwe bere, ndairota bere zvekare neimwe nyoka, asi nyoka iyi inenge iri mumaoko angu, yobva yatsvedza, yobva yawira pasi. Nyoka iyoyo ndiyo yandinoshandisa kurova padhoo remunhu kana ndichida kupindira munhu usiku akarara. Mukomanashi, kana isusu tikaita function yekuti tinenge tichida kutenda vadzimu, hatitende vadzimu the same way inotendwa nayo nedzimwe mhuri. Isusu tine muitiro wedu, hati invite vatorwa, tinongozviitira pachedu, nenhau yekuti mashavi atinenge tichitenda panguva iyoyo mashavi ekutoti kune dzimwe mhuri vanototi mashavi akaipa, asi kwatiri mashavi awa kana tichiudzwa nana sekuru vanotaura vachiti mashavi awa anotevedzera dzinza redu ende tinofanira kuramba tichingoatenda. Mashavi awa emudzinza haasi mashavi ekuti anounza upfumi hwakaita semari nezvimwe zvinhu, asi zvazvinoita ndezvekudai. Seni so ndigere kumamisha, kana kuri kunzi ndikarima chibage changu, ndikatora bhagidhi rangu rechibage ndikaenda ndikanogaisa, upfu ihwohwo hunotora nguva yakarebesa usati hwapera. Unenge uchingobika asi level rinenge richingodzokera paya pawakarisiya riri nezuro. Sometimes unokwanisa kuzotoona kuti upfu hwepasi hunenge hwakutoita kakuorera, nenhau yekuti upfu ihwohwo hunogara kutosvika pakutokanganwa. Ndinorangarira kuti nerimwe gore takambotransferwa chikoro, ndokubva tazoenda tikatanga kudzidza pane chimwe chikoro chainge chiri mumaarea maigara tete, saka tainge tava kugara natete. Mukomanashi, kana ndikakuudzai kuti pamba apa painge pakawandwa sei. Tete vainge vaine vana vavo vainge vakamboenda vakanororwa vakazodzoka pamusha, umwe neumwe ainge aine zvana zvake. Pamusha ipapo mukoma painge pakawandwa zvekuti sometimes paikwanisa kubikwa mabhodho masaizi 6 maviri kuti vanhu vakwanise kuguta, but mukoma kana kuri kunzi zviya zvekuenda kuchigayo, taikwanisa kuzoenda kuchigayo after kana 3 months. 20 kg yeupfu mukomanashi yaigara, vanhu kusvika pakutokanganwa apa sadza rairaswa sei pamusha ipapo. Each and every day paitoti pabikwe size 6 yepoto resadza, asi upfu mukomanashi usingaperi. Iyi ndiyo nyaya yangu. Please, kana mukaposta notify me ndizotevererawo kuti vamwe vanoti kudii nenyaya yangu iyi. Vedare, iyi ndiyo nyaya yandakatumirwa namukoma vedu ava. Vakabva vazosenda the second message vachiti mukoma uku akusi kudada, asi zvipo zviri muvanhu zvipo zvakasiyana. Ndosaka ndichiita sekunge ndiri kudada nechipo changu, asi ndizvowo zvanditori izvozvizvi. Veduwe, zvakangoma hazvo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, can you please hide my identity? Inini ndiri mukadzi ndakarorwa. Nyaya yangu yakadai. Takatenga motikari last week. Takati tatenga mota iyi. Tete, sister yehabhi yangu, akabva auya kumba, but vainge vasina kurakidza kuti vainge vaine kakufara mukati nekutenga kwatainge taita motikari. Vakabva vati kwandiri, Muroyi, kasi iwe unopenga here? Shuwa mungatenga motikari imi musina kana stand. Kumwe kuda kutishainira akungoiti so. Munhu funga, motikari inoshamisirei? Inino nekutsamwa ndakabva ndati kwavari, zvekushaya musoro kwangu nekushamisira nemotikari yemurume wangu, ko kwapinda papi naye tete kuti ndini ndatenga here motikari yacho? Tete vakabva vasimuka ndokubva vanorova murume wangu mbama, vakati, why uchiregedza mukadzi wako achitaura neni nenzira yakadaro? Iye murume wangu akambozama kundidefenda kuti ava hanzvadzi apa mava kungokecha henyu mafeelings, but muroora wenyu atokuudzai chokwadi. Mungaziva here maplans atinoita inini nemudzimai wangu kana tiri mubedroom? Ko kana tikazokuudzai kuti stand yacho tiri kutodhiposita imwe stand, muchati kudii? Takabva tatanga kutukana paya inini natete. Shoko rakandirwadza rakabuda mumuromo matete nderekuti vakanditi, uyu anozivei? Kana family planning chaiyo hayatomboizivi, ringoriwo zibaby making machine ratakaunzirwa mudzinza, zimunhu rinongoita zvekuzvara gore mwana. Mashoko iwawo akandirwadza zvekuti takabva tatanga kutukana inini natete pamberi pemurume wangu. Ndakabva ndavati, ko imimi kuzvara vana muchivazadza pamba, but vana vacho vasina kana vana baba, hakusi kupenga here? Saka tese tiri mapenzi, asi isusu tiri kungopengera pakasiyana. Inini hangu ndiri baby making machine, but ndiri kuita machine yangu ndiri pamurume wangu. Murume wangu chava kundirwadza now, iye ava kundituka achiti, waisafanira kunge uchituka hanzvadzi yangu kuti iye ari
kungozadza vana pamba but vana vacho vasina vana baba. Now zvava kuita sekunge iye murume wangu ava kusaidhira sisi vake. Mubvunzo wangu ndiwe kuti ndakatadza here nekupindura uku zvekuti ndakutonzi ndiuye kudare remusha kuti inini ndakamhura tete? Ndibatsireiwo nenhau yekuti kana mumba mangu chaimo mufaro hamusisina, because murume wangu ava kungogara akamudhura. Kana ndikamubvunza kuti ko dambudziko nderei, iye anobva angoti waisafanira kutuka hanzvadzi yangu kuti iye ari kungozadza vana pamba, vana vasina vana baba. Sometimes anotomitiswa achifungidzira kuti ava kutopindawo mumarriage. But inini kana ndikamubvunza kuti ko iyi yandakaudzwa kuti inini I'm just a baby making machine, izvi hazvikurwadze here? Iye akangonditi iwewe uri muroora, waifanira kungoti zvingokurwadzira mumwoyo obva ungosiyana nazvo. Vedare please ndiudzeiwo. Ndoudzawo hama dzangu here kuti ndiri kuda kuendeswa kudare mushure mekunge ndapindurana natete. Ivo vandiudza kuti I'm just a baby making machine. Ndichange ndichitevererawo mucomment section. I really need help. Zviri mudzimba zvakangoma hazvo. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Let us give her a piece of advice mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please hide my identity. Inini ndakanzi kana ukangoenda ku-UK ende uchiendera basa, iwewe neni marriage yedu inenge yatopera. But murume wangu ndinomuda veduwe. Ndanga ndakazvipa this commission yekuti handife ndakaroorwa neumwe murume. Uyu murume akandiwana ndichiri musikana akazara, ndiye achazova murume wangu kusvika muguva. Handisi kuda kuzonzi ndinzi ndazoroorwa neumwe murume zvekare. Ndiri mukadzi ane makore 33 years. I have 2 beautiful kids. Amai vangu vari ku-UK asi baba vangu vakashayika. Nyaya yangu izere yakamira sekudai. Ndakaroorwa nemurume asi murume uyu mukoma I can now say kuti munhu ane nungo, ende ane nungo dzekushanda. Anoziva kuti kunyangwe tikaomerwa sei, amai vari ku-UK in the end vanozotitumira mari, ende vanenge vachigara vachingobvunza kuti vanangu mune chikafu here? Kana kuri kunzi mune chikafu musanyara. Especially kumurume wangu vanogara vachimusendera messages kuti mukwasha. I won't let iwewe nemwana wangu nevazukuru vangu muchifa nenzara, because I know kuti situation iri muZimbabwe yakaoma sei. Saka usanyara zvako mukwasha wangu. I love you as my own son. Saka iye ava kutora advantage yekuti amai vangu munhu vane moyo wakanaka, ende mari yacho kana vachitumira vanotumira straight kumurume wangu, because vanoti ivo murume is the head of the house. Chinondirwadza ndechekuti no matter how hard I try kuti ndiudze amai vangu kuti mama chimbomirai kutitumira mari, but at the end of the day unozonzwa vachiti yesterday I could not sleep, ndichifunga kuti iwewe nevazukuru vangu muri kumborarama sei. Izvezvi I am going to send your husband kuti ambokutengerai grocery. Unozotonzwa murume wangu achiti mama vatotitumira mari, ende mari iyoyo mukoma Nashi inenge itori mari sometimes yekutoti each and every month kuti mama varegedze kutumira 300 US hazviiti. Saka iye murume wangu ava kutoona kuti mari iyi inotumirwa namama imari yekutoti vanhu vazhinji muno muZimbabwe they cannot get that as a salary. But ndinozvibvunza kuti alright, ko mama vakazosvika pakufa ke chii chichazoitika? Amai vangu ivowo vanosimbirira kuti iwewe ndichakugadzirisira mapepa uye kuno, then kana tozobatsirana kushanda obva wazotumirawo murume wako mari yekuti azouyawo kuno ku-UK. But inini ndiri kutsika madziro. I know kuti once murume wangu kana akangowana mukana wekuendawo ku-UK neunhu hwake mukoma Nashi anongosvika akandidhampa, munhu wekuti he does not appreciate zvidiki zvacho zvaari kuitirwa namama wangu. Sometimes anokwanisa kubvunza kuti so you mean kuti mama vangotumira 200 US inokwanei? But at his age, he is 36 years old, but anocomplaina kuti ambuya vake vamutumira mari shoma. Please ndoitawo sei? Threat yake yaanogara achindiudza ndeyekuti kana iwewe mama vakakuprocessera mapepa uri wega, inini ndichisara kunoku kuZimbabwe, ziva kuti vana ava you will see them in your dreams. I will make sure kuti haufe wakavabvisa muno muZimbabwe, because ndicharamba kusaina any paper yandinofanira kusaina kuti vana vazouya ku-UK ikoko.
please ndibatsireiwo. Should I take the risk yekuti tongogadzisirwa mapepa inini zvese nemurume wangu toenda kuuk ndozonozviona here ndava kuuk ikoko, but ndiri kutya kuzopiwa pain kana ndikaenda nemurume wangu kuuk because already ndinoziva unhu hwake. I don't want to give my mother depression tazoenda kuuk ikoko wotanga kuzoona unhu hwemurume wangu. Please help me, this is a matter of urgency. Ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Ndiri kukumbirawo help kubva kwamuri vedare, especially kune vaya vakaendawo abroad but kuenda kwavo vainge vaine kakunetsana nemapartners avo. Makazvifambisawo sei? Please do help hide mucomment section. Vedare awa ndo masikirisi nemaconfessions atanga tiinawo. Ngatisanganei kuchakafukidza dzimba matenga zvekare nekuAfrican confessions and also hope dzinoda dudziro. Vaya vanobatsira he is back vainge vari busy nemacrusades and also prayer and fasting, so I'm hoping kuti starting wiki irori kana wiki rinotevera vachange vachidudzira hope zvekare. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.